iri ndo dhaka raomera nyongorosi mashura chaiwo muri yezimbabwe ndadzoka nemaupdates andinogara ndakakubatirai pachannel yenyu. Nhasi ndiri kuuya nenyaya panapa ndiri kusangana nayo. Tagwirei bad news ikoko kwaari kwese zviri kunzi kuti apinde mucentral committee member kuti aite central committee member of ZANU-PF pari kutonetsa. Unoziva kuti nyayayo yanga iri kupisa. Ndizvozvo kuti last time akamboenda zvikanzi iwo takuda kumbodaro kuti timbotaura zvakadai so imbosumukai zvenyu mumbobuda munomu tisari tichiita zvinhu zvedu, and people were celebrating pavakanzwa nyaya iyoyo. But apa pandikusangana ndimwe joka riri kungobva nemumastreets ekuZANU-PF ikoko, and a lot of people are celebrating kuti aiwa kachigananda chashayiswa do, and nyaya iripo ndekuti marumors ese anga ataura kuti aiwa this guy ndiye arikuda kusirwa chigaro napresident Emmerson Mnangagwa. Saka iko zvinezvi vari kuratidza kuti kuZANU-PF ikoko vari kumurwisa zvakaomarara, and makaona mese kuti for the past 2 years ipapapa mutsvangwa anga achiita zvinhu achiita against VP Chiwenga kureva kuti iye wacho ndiye aitoda kuti ase kuti jezi rake ringe riripo. But iko zvinezvi patakaona nyaya yaTagwirei taakuona kuti zvoni mutsvangwa akazongonochinja ndobva atanga kutochinga kuti hachatonakirwe futi nekuti Tagwirei anga aripo panhingini pacho, but iye achisapota president Emmerson Mnangagwa. Saka ndo nyaya iri kutenderera mastreets, Tagwirei ari pamahwani. Kana uchingwatosvika panapa wakateerera news idzi kubva kudhara, ndini Dinyame Tizhen ndinoweka nyaya kunge Mets. So kana uchiziva kuti iwewe unodedzera kuti pasi neZANU-PF kunge zvandinoita inini nechimonya changu chemubrain chiya tanga nekulaika this video right now kuitira kuti ZANU-PF yacho iboikane. Panapa toda kushandisa chinonzi chimonya chemubrain nekuti iri ndiro dhaka raomera nyongorosi. Ameno kana muchiziva zvandiri kuedza kutaura kuti anenge atoma hwana apachapfurike apachamiwe. So the situation yakamira kadai kuti Tagwirei does not qualify to be a member of ZANU-PF Central Committee. The party Secretary General Obert Mpofu has clarified without naming him. Central Committee nominees should have held office at provincial level for 5 years or more without exception, according to this memo first reported by Newswalk. So nyaya iri panapa yakamira kadai, so pana mapapers ari kutenderera ari kufamba zvisingatombo hazvitaurike. So inini ndangotanga kupfura mumastreets anditi subject qualifications for appointment to the central committee, kuti iwe unzi ndiwe unokwanisa kunge uchipindawo mucentral committee yawe ZANU-PF. Qualification number 1, to be eligible for selection or election to the central committee, an individual must meet both of the following criteria. The individual must be a fully subscribed member of ZANU-PF in good standing, provincial or higher service. The individual must held office in the province or a higher party organ for a continuous period of not less than 5 years immediately proceeding consideration. Ndo maningiri mamwe acho aripo, and pari kutaura futi kuti filling vacancies where a seat on central committee becomes a vacant. The provisions of section 555.4 and 555 of the party constitution apply with reasonable exception. 2.1 yacho relevant organ, the district coordinating committee DCC, from which the departing member originated, shall convene and in accordance with section 554 and 555 recommend one qualified candidate. The district coordinating committee recommendation is forwarded first to Politburo of consideration. Upon Politburo endorsement, the nomination is submitted to the central committee for the approval and formal sitting. 2.3 yacho parikunzi entire process from occurrence of the vacancy to central committee approval must be completed within 3 months as stipulated in section 554. Observer rule: members of organs other than the originating DCC may attend the co-option meeting so as observers and shall take no active part in deliberations or voting. 3 are compliances. Enforce the 5-year service requirement without exception. Monitor DCC adhere to the co-option procedure and statutory time limits. Submit certificate minutes of all vacant filling members and subsequent endorsement to the office of the Secretary General 7 days each stage. Accomplice will invalidate the nomination and
may attract disciplinary measures zisignature baranzi kwacho ndiObert Mpofu ndokuri kunzi kunenge kubva nezitsamba racho rese irori randiri kukuratidzai. Saka muchishona kana kuti muchidimbu tiri kuti Tagwirei hapalume hana tara Tagwirei apinde sitotoona pana batoonekwa dziri kutofambirwa dai soka kutota Tagwirei aisirwa zigokora unozoti it's like kunzoko zvasiyana ka central committee yavo vakuda kuikoshesa zvakuti aiwa kuchibaba kusumatenda kungotisira gokora kumatenda takukusira gokora kumachi. Saka kureva kuti kana munenge mune chishuwo chekuti muchazopindawo makapinda mucentral committee mozodidi mozokwanisa kuzomhanya kuzononzi makuda kuzovhoterwawo makuda kuzopindawo kuti mozonoitawo kana president in future. Tiri kungoti chiroto ichocho chinenge chatoiswa paside kunzi chimbomirai zvenyu. But there are a lot of people here that could try to defend the same issue iyo yandiri kuona. Mwarikuda parikuti you are failing to understand that there are more than 3 provinces which are supposed to fill the vacancies in the CC in the actual fact. Elder Tagwirei's name was approved by the PB last week, so why bring his name here? Yet Marsh West needs to submit their names. Mungo arikutaura zvake umwe and Emerson did not qualify to be president of ZANU-PF and yet he is president. Mungo arikutaura zvake andinoziva. I understand kuti vanhu vanenge vane zvakawanda zvavari kudikirana. When General himself became deputy president, which provincial position was he holding before? Central Committee of ZANU-PF is the highest decision making board of ZANU-PF outside Congress. It can make exceptions. Mashoko arikubvawo kune mumwewo umwe arikuti does ZANU-PF have a secretary general? We know all secretary for information. This letter is likely fake. No, ariko secretary general ariko ndiye ariko. I think zvakakosha kuita research zvinhu zvemudoningana, especially you guys vanenge vachiti toda kunoibvisa ZANU-PF kuti mune mudoningana munofanira kuva neka understanding zoti how does ZANU-PF operate, kutoti iri kuitira kupi zvinhu zvayo, ndanani vanenge vachiomesa zvinhu vakaoma musoro vacho ndanani, kuti kuti munozoziva chinja mune midata sei chamunenge muchida kudhila nacho. But I think it's not necessary kuti tiswere tichida address such issues dzakaita zedzi. Umwe kuti Tagwirei works with a whole band of advocates and lawyers in his various multinational firms, and they missed such a basic clause in a 1963 document handwritten. Teachers and pastors and comrades somewhere mashoko arikubva kune umwe pakaipa. Well, this message is being sent to Valerius Banda as well. Interesting times ahead. Mashoko amwe atiri kakaipa kala kutoda vanhu vakutoda havasi kutodiwa ende unoona kuti pese panonzi president ka zvekusirwa kuZimbabwe hakuna nhoroondo yekusirwa yekuburukirwa chigaro. Nhoroondo iyoyo inogona kunetsa nhoroondo yekuburukirwa chigaro kuZimbabwe chinotoshandirwa chigaro chepresident. And imagine kuti poda uchishandira uchipinda kunze kunogofutidezera kuti hatikude hatizvide haupapindi ndo zvinenge zviripo. But a lot of people are celebrating iko zvinezvi. Vamwe vari kuti Mnangagwa did not qualify for nominations as ZANU-PF first secretary and president in 2017 due to him having been expelled by Mugabe from both the party and vice president. However, he still become president. Likewise, they can co-opt any member into Central Committee. Mashoko arikubva kune vamwe kuti aiwa musatye musazvivhunduke Mnangagwa akazodai akazoya akazongona kuti fe. Saka vari kunongoita plan B. I don't know, handizivi kuti zvine zvakabvikira sei, because nyaya dzepolitics manje hakuna munhu anozoramba achida kumirira kudefenda. Unongonzi tokonongomirawo newo pane zvimwe, but hai zvinozvionere wega izvi. But let's watch the space kuti zviri kunyazofamba sei. Mwari kuti if the party constitution was respected, then the country constitution must equally be respected, hence not to 2030 agenda. Mashoko arikubva kune mumwe. Mwari kuti a win for Chiwenga, and you are always saying he is Jew and dumb. The general is playing his game on the low down. This is why 2030 nonsense is started. Women League making noise soon. The prepaid idiots will start pakaipa inanja inzvimbo zvacho mutaro chiti pane pachitupa munhu ipapo ungati kudi. So but muri Zimbabwe ndo nyaya iri panapa yandangoti ngoenda ndakakubatira ngoti ndiri kutofarawo kuno kana manga makandikina ikoko magananda mudenga sumudza nenzeve rovera pasi kuti bwa
pachamhanywa zvinonyadzisira gore rino, pachamhanywa zviri very legendary. So before I disappear, kune vanhu vari muSouth Africa wese kana uda kuregisterwa company vovhurwa FNB business account, zviri easy. Chibasa chinoitwa nemunhu anonzi Owen. He is the only guy ari reliable, saka ende zvinhu zvacho futi zviri affordable. Saka izvo munofanira kungoita imi chete zvakachipa ka. Tora number za Owen, roll screenshot, tora number. Usina work permit kana study permit, unokwanisa kuvhurwa FNB business account, unokwanisa kuregisterwa company zvese ipapo ka one chip package manyama chakangogara changonzi pamwe chete. So contact Owen on the numbers that are showing on the screen. Ungoitirwa zvinhu zvako utori kwauri ikoko, haumbokwire bhazi, kungotaura naOwen pafoni pako ipapo, kungotaura nenhamba dzake, torai maquotation, taurai naye mukomana akuitire, akuregisterei, anozvigona. Usaswera uchivhaironza una bank account nemamwe mazimba mujoza vanoganza mahara. Contact Owen izvezvi.